Welcome to Mufambanyore TV tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pane vhidhiyo riri kutenderera pasocial media pachirohwa vanhu kwete zvokutamba. ZANU PF team yevarakasha yatumira mapurisa ehurumende kuno rakasha vanhu kunorova vanhu mutaoni zvisingaite. Vanhu vanga vachiita sei? Vanhu vanga vachitengesa mbatya dzavo, vachitengesa mafruits zvinhu zvakasiyana siyana asi vasingabi vasiri mbavha. Zvinova izvozvo zvaratidza vasikuru vambuya nhenda vachiti sei ko ZANU PF ichiita zvakadaro. Inoziva kuti mabasa havasi kucreata mabasa asi vari kutumira vanhu kuti vanorohwa. Muda kuti vanhu ava vararame sei? Because ndoraramiro yavo. Vamwe vanhu vari kutorarama ipapa vachiendesa vana vavo kuchikoro. Handizivi guys, asi nesu taiona vhidhiyo yacho hazvina kunaka. Vamwe vanhu vadedzera kuti next time ngatizamei kuvarova vanhu vava vegovernment vava, because ndo vari kuda kutiitisa, vari kuda kutipusisa. Tiri kutambura apa vari kuda kuti tisadyike tisagone kuti tirarame. Ivo vari kurarama vega. Musakanganwa kuti naChiwenga akadedzera kuti iye mamani changers toazvambura zvisingaite. Asi mukatarisa pamamani changers vakuru vacho ndeve ZANU PF, hapana zvavari kuitwa. Saka vanhu vari kuchema nekuti muda kuti vanhu vararame nei? Because mabasa hapo. Tikanozama zvedu zvatinoda kuzama tisingabi munotirova moti zvambura. Zvinova izvo zviri kuita kuti vazukuru vambuya nhenda vavave. Nesu tikazvitarisa guys hazvina kunaka. Upenyu hwemuZimbabwe hunotoda kuti urarame uine zvako zvauri kutengesa, uine rako bhizinesi rauri kuita. Asi kana wamukira kuti unotenga mbatya dzako utengese, wamukira kuti unotenga mafruits ako utengese, youya government yehurumende yokutorera yokurova kuti ange chakuuraya. Zvinhu zvakanaka here? Vamwe vanhu vari kudedzera kuti musableme vari kushanda, asi vamwe vanhu vanoedza kushanda kupi? Vatumwa neZANU PF. Apa ZANU PF yacho inozikanwa haisi kuda kucreata mabasa. So ndachikumbira kuti mukomende down below mutudzo kuti toita sei seZimbabwe senyika kana pakadai.